Induthele umsawakho asizibekise kuwe thela umoya wakho ngcwele. Good morning to the Church of the Living God. Amen. I said it's a good morning to the Church of the Living God. Amen. As deacons are taking their places, may you please read 2 Corinthians 9 verse 7. 2 Corinthians 9 verse 7. Every man according as his purposed in his heart, so let him give, not grudgingly or necessity, for God loveth a cheerful giver. Amen. So this verse is telling us that the Lord does not care how much amount we give him. God loves people who give him wholeheartedly, not grudgingly. So let's give to God cheerfully. Let's go. Hymn number 25. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to him I freely give. I will ever love and trust him in his presence daily live. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender humbly at his feet I bow. Worldly pleasures all forsake and take me, Jesus, take me now. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Chirungu chawandirwa. Mangwanani akanaka sangano dzine raMwari. Mangwanani akanaka mbeu dzedenga. Ndinoda kukukurukutedza imese kuchikoro chine cheTopnotch School of Science. Ndinoda kutenda nekutishanyira kwamaita. Ndinoda kutenda tirikunzwa takadzirwa pano nekuva nevaenzi pakati pedu. Vese vakapfekawo mablazer pari pachikoro muzuva ranhasi ndimi vepo. Vamwe vese avo ndo vaenzi vedu. Ende zvonzi musha usingauye vaenzi musha usina kukomborerwa zvikuru. Saka ndanchikumbirawo kuti vaenzi vose vangange varipo vatanga kusvika musangano re7th Day Adventist muzuva ranhasi
mungasimukawo tingakukwanisa. Asa patorina kana 1 kuti vese saka alright, kana pamwe vari murodhi, alright, regedza ndivamhorese. David achinyora anoti hakuna chinhu chinofadza munhu chinofanira kufadza munhu sekunzi hendei kuimba yani yaJehovha. Anoti ndakafara kwazvo pavakanditi handei kupi kuimba yaJehovha. Saka inzwai kufara sinzi mauya kuimba yaJehovha. Andika saka iye zvino ndichakuzivisai vari kuti batira kuno kumberi. Ari kutiimbisira anonzi Kudzai Matura. Atipa first prayer anonzi Memsofi. Atipa inonzi offertory. Anonzi Ruvimbo Masunungure. Mazita akawandisa ekubata, mamwe acho anoita achislipa. Then vachatipa chingwa cheupenyu vachange vachitiparidzira muzuva ranhasi. Vanoitwa ivo pastors moto. Inini ndiri kutaura ndoitwa Benevolence Sundire. Muwane kuteerera kwakanaka. All right. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, And you really want to show, if you're happy and you know, clap your hands. if you are happy and you know, share a smile. If you are happy and you know, share a smile. Wonderful, wonderful. Makadi salibonani sangano jenera mwari. Amen. Tinotenda. Ndisingapedzi nguva yakawandisa lunch yakutosvika handida. I can see that team rangu rikutoti amen, because that's our good time, handida. Yes, and we are so happy kuti tashanyikwawo panzvimbo yedu ino. Can you please do that again? Topnotch ngatimboitirai amen vaenzi vedu. Amen. Yeah, amen. So mukati mezuva ranhasi ndichatora zvamuchataura masikati zvishomanene andika zvatichakurukura masikati. I am going to focus much not on the relationship between a boyfriend and a girlfriend, no, but I'm just going to focus much on the relationship that we are supposed to have with God himself. But for us to fully understand that kind of relationship, we have to know and understand the relationship that was created by God in the Garden of Eden. That's the reason why tasarudza Ephesians chapter 5 verse 31. Ukaiverenga uchimhanya. In fact, that's the reason why Peter achiti zvimwe zvinyogwa zvapo zvinonetsa kunzwisisa. Why? Because we read while we are rushing to maybe uri kuda kuti munhu anzwisise zvari kuda iwe kuti aite senai anzwisise. Then you take a text wakuitaura zvisiri izvo zvikurehwa naPaul. So kana tichiverenga zvinyogwa zvaPaul, let us take time to read and read again. And as we do that, we will see that we are going to see the rich stuff iri mukati mezvinyogwa zvaPaul. So I'm going to read here. Umwe neumwe ari paBhaibheri rake anaro mufoni wozviverengerawo mukati mefoni yako. Handika vane mapeni toita tichita sei tichinyora. Ephesians chapter 5 verse 31 and 32. Inobva yati, for this reason a man will live. That's the first one. A man will what? Will live. For this reason a man will live his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. The two will become what? One flesh. Zvikanzi pana verse 32.
For this is a profound mystery. We don't fully understand it. It is a mystery. Though we may try to research and fully understand it, we cannot. That's the reason why we have many professors, many scholars, many doctors, many people who wrote books about marriage and relationships, courtship. It is a mystery that we cannot fully understand. For this reason, this is profound mystery, but I am talking about Christ and the church. So Paul is saying, no, kumusakurumidza kunakigwa nezvemarriage. Inini handisi kutaura nezvazvo. Zvandiri kutaura nezvazvo ndezvani? NezvaKristu nekereke. Saka at the end, we are supposed to fully understand the meaning of this text. Kuti pairi kuparidziwa kana kuti pairi kunyogwa, Kristu ndiye ari kuda kuva neukama nani nesu. Saka patiendera mberi nayo tichatanga kumavambo. Genesis chapter 2 verse 24. Muchaona kuti pana Genesis chapter 2 verse 24. Chapter 1, Genesis chapter 1, Moses uchinyora unobva wati iye zvikanzi naMwari 1 verse 26 na 27. Ngatiitei munhu nemufananidzo wani wedu akafanana nani nesu. And the image is divided into three. The image is dominion, it is character, and it is the freedom to choose. God himself has the power or the dominion over everything. Mwari une simba pamusoro pezvinhu zvipi zvose. Ende paakatisika akasika Adamu naEve vachifanira kuva nesimba pazvinhu zvipi zvose. And number 2, he has the character. The character of God is pure and perfect. And Adam was created pure and what? Perfect in his sight. And Mwari achisika zvikanzi zvinhu zvose apedza kusika akati zvakaita seizvi zvakanaka. Number 3, zvikanzi the freedom of choice. We can see that the freedom of choice inoratidziwa pana chapter 2 kwekupedzisira. Munhu achinzi pamiti yose itasadaka. Kana kuri kwedu kwakudhara taisa dhishi remango togara, hameno kana maizviitawo, togara takaungana totanga kunyenyena, unonyasowa kuti dumbu razara kuti shaku nemango. Nemhaka yei wainyasowa kuti muti uyu season yemango ndiyo inoita sei inonakidza. Saka zviri kunzi miti yose Adamu itasadaka idla uzipigwe, but uri pakati pemunda usaudle. Why? Because on the day that you are going to choose, zvanzi musi wauchaita sei wauchasarudza kudla kwete kuti wauchadla. Because the tree, muti wanga usina chivi, asi chivi chachiri pakusarudza kuita sei nai kudya. So they were given the freedom to choose. They were given the power to what? To choose. But as they were given the power to choose, they were supposed to use their choices rightly. Vaifana kuzviita according to God's will. Saka tinoona kuti munhu wakasikwa nemufananidzo wani waMwari. And God has the freedom to choose. He has chosen you, he has chosen me, he has chosen all of us. Ende zvadaro zvikabva zvanzi haagumiri ipapo. Mwari kubva pakutanga, he wanted a meaningful relationship with men. That's the reason why tikaenda pana Genesis chapter 24, Genesis chapter 2 verse 24. Bayati, therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and the two shall become one flesh. Zvikanzi naizvozvo baba murume uchasiya baba vani vake namai vani vake, unoita cleave unto his wife. Saka zvichireva izvona kuti paya Adamu apedza kusikwa akaonekwa kuti pane chakashota,
aona kuti pane chakashota kudaro zvikanzi regai timurarise, ndokurarisiwa Adhamu, ndokutogwa kubva pai Ivhu, ndokutanga ndokubvisiwa mbabvu Adhamu, ndokubvisiwa mbabvu Ivhu, ndokubva aumbwa Ivhu. Tinobva taona kuti as Adam looked at Eve, wakarohwa surprise hombe kubva kuna Mwari. Zvikanzi yowe isikabo ndizvo isikabo iyi nyama yangu iyi handika pfupa rechinai remapfupa angu uyu hapana rimwe zita uyu uchanzi mukadzi. And because he knew kuti this hana kudzigwa nemunhu kuti uyu ari kubva pandiri apa hana kudzigwa akazviona oga kuti uyu ndiye wangu. Problem yamaita wada kutesta mbabvu dzisiri dzako. At times wait for God's time so that you can be given iskabobho yako wako msikana waunoti iyi nyama yani yangu. Wait for the time. So Adam wakamirira nguva akapiwa wake chaiye zvikanzi because of that then God created what a marriage, asika marriage kudaro. Because of that ndokubva ati saka iwe Adam vanakomana vako vose vachasiya mhuri dzavo vachienda kune a stranger kana kuti kune iye nyama yenyama yake, and these two shall become one. And zvadaro kuti tinzwisise, we need to fully understand what is marriage. Marriage is not marriage when it is between a female and a female. Marriage is not a marriage when it is between a he and a he. Marriage is not a marriage when it is between a dog and a man. It is not a marriage when it is between a horse and a woman. It is not a marriage. The marriage inonzi marriage kuna Mwari kana iri pakati pechinai pemurume nechinai nemukadzi. Saka muchaona kuti chimwe chatinofanira kudzidzisa vanin'ina vedu tichikura nechatinofanira kuzvidzidzisa, it is to appreciate our sexuality. Unofanira kugutsikana kuti ini ndakasikwa ndiri chinai ndiri musikana. Saka whatever I'm going to do according to the Bible, I'm going to do things which are in line with the usikana wangu. Zvese zvandichaita zviri in line pakuroora kwangu, ndichaita zviri in line with what hurume wangu. Saka whenever you are choosing, in fact, pray that you do not be corrupted by this world. To think that mahormones angu paneka imbalance karipo, saka maybe Mwari wakaita mistake akabva andisika ndiri mukomana. Inside I am a man, but outside I'm a female. Munhu waMwari, iyoyo ndiyo inonzi confusion iyoyo. And zvanzi benzi rakati mumwoyo maro hakuna Mwari. You are criticizing God the way he created you. He created you as a man. He created you as a woman. And iwo wakuzviti hadisi mukadzi kana kuti hadisi murume. You are saying to God, you are a failure. You are a failure. And pari kunzi be perfect as your father is perfect. You are saying to him, how can I be perfect if you are imperfect? Saka zvimwe zvatinoita, let us check, my youth. Let us check and have a self-introspection. What I am doing, is it according to the will of God, or it is against the will of God? Ndinombozitaura nevafana vangu ava ndichivaudza kuti ukaona wakuzvichinja ruvara
uchibva mukuona kuti ndiri dhaki andika wobva kudhaki ndobva ndati ndoda kufanana naShivhoni. My friend, you are saying to yourself, God, you are a failure. I was supposed to be an Indian, having the color of the skin of an Indian. Saka iko zvino ndakuda kuzviita sei nai kuzvinatsurudza ndoita sai. Saka in other words you are saying, Mwari imi munoresha imi hamugoni kuita sei nai kusika. When you try to add what is not there, you are telling God that you are a failure. When you try, ladies, when you try to add the that is not there, you are saying to God, you are a what? A failure. You are a failure. You are a failure. Saka, tinobva taona regaiti mai, because chinenge chikunhuhwirira kitchen. Yes. Saka regaiti mai. Saka tikuona kuti the covenant, Mwari wakaisa a covenant between a man and a what? And a woman. Andika murume nemukadzi akaiswa pakaitwa a covenant. And this covenant was permanent. The word rinonzi dabak rinoreva iro rinotranslatewa richinzi cleave rinoreva izvona kuti the relationship is permanent. It is not supposed to be broken. Saka zvichireva izvona kuti kana ndikatora bond paper, ndatora bond paper, ndikatora bond paper ndikaisa glue, ndapedza kuisa glue ndotora rimwe bond paper ndonamatidza zviri zviviri, ndoshaya kuda kuseparate, chii chinoitika? Zvinodambuka andika. Saka zvichireva kuti zvinhu izvi zvatonamatirana for what? For eternity. So the bond between the husband and the wife was supposed to be for, in fact, in God's design, it is for eternity. How udimo chero kati sekuru ndotsva tinongoya tochitsviramo. So mind your choices. Mind your choices. Ndosaka Mwari achiti ndinovenga kuita sei nai kuramba. Thank you. Murima role models pana ndimi vatidarika makore andika mukati chinhu chatikatanga. Look at how old they are. Chingovatarisai hamumbozvinyemuriwo kuti kana hameno kana uri munamato wenyu kuti kana tichifa so ini nangu ndine chiponda moyo changu chiri pano chombowevawo vambokuonawo. Yes, kutiwo kana tichifa nechiponda moyo changu tinongobva tose tiri vaviri. I separate up to what? Eternity. The bond between me and her it is supposed to last for eternity. Saka Mwari akati, you are supposed to what? Cleave. Unofanira kukuita cleave. The term cleave, taritaura, it means that the bond is what? Permanent. Therefore the relationship is permanent. Kana relationship iri permanent, zoreva izvona kuti we are going to share everything. We are going to share the vision. Vision yandinayo, I can easily share it with her, not with you. I can easily share it with her because we know that we are going to last for eternity together. So our failures are zoreva kuti the good times and the bad times. We are going to share our good times together. We are going to share the bad times what? Together. We are going to be together in fire and in cold. In winter or in summer. We are going to be what? Together for eternity. Saka tiri tese for eternity. Kana umwe akaboye kana neumwe hakuna anoti I need a break. Hakuna anoti I need a break. Because patikapinda machirich chunichi. Takapinda for what? For eternity. Saka akati I need a break anotaura mfungwa dzake zvopera imomo toenda mberi.
break it. We are there for eternity. My dear friends, the reason why we have many divorces, it is because we do not fully understand this relationship. If we fully understand the one who designed it, we would understand kuti kana ndichinonyenga musikana ndikumunyengerei. The problem that you have, unoda kudziya unopisa nekunyengwa. Unoda kudziya inorema nekuti wasvikira musikana anopisa pachikoro, pauniversity, kuchechi. This relationship is not meant kuti tiite dilly-dallying mairi. In fact, if we had time, I was going to tell you that chinonzi dating. Okay. Okay. Yeah. Right. I will create time because the relationship, relationship. In fact, according to researchers throughout the Bible, we have never seen dating mukati me Bible. We only see people who get in courtship and they prepare for marriage. Yes. Even Ellen White Kanachinyora, she does not even mention courtship. The dating. She mentions what? Courtship. And then Osakachiti, it is safe for you guys to have 1,000 broken what? Courtships or relationships. Asi usingapindi mukati me relationship yanoza kuti inozokuluzisa what? Eternity. Andika saka zvichireva izvona kuti I may have 1,000 of broken relationships or courtships, but I may not and I should not have broken dates. Saka zvichireva kuti papa panoti tiri pa dating stage. Tiri pa dating stage. Uri pa dating stage otanga kubata mwana wevanhu. Yes. The only way to this permanent relationship kutanga kudzidzana tinotanga pa courtship. Then from there tikaona kuti azviiti, because when you are in courtship mukuza kwamukuenda saka haipindwi nemaform 1, haipindwi nemaform 6, haipindwi nevanhu vasati vakuziva zvavakuita. Unototi kana wakuda kupinda, wakuda kuudzwawo kuti I love you makuseni, wakutozviziva kuti iyi relationship iyi it is heading towards marriage. If it is not heading towards marriage, then abstain. Abstain. Amen. And ukangodaro chete hauwine maheartbreak amuri kuzvisungirirai. Sure. Tawane kuviga vanhu vanozvisungirira nemaheartbreak, vanomwa mishonga because of my heartbreaks. Sure. If you follow the Bible as your standard, as the instrument that can guide you into relationships, haumboiti any problem. Regaiti mai. Saka tikona kuti cleave. Saka pa cleaving tinoona kuti pane the idea of loyalty. So I have to be loyal to Maizimuto. Maizimuto have to be loyal to me. And vataona kuti the relationship should not be broken. The bond should be deep and lasting, just as the believer is called to hold fast to the only true God. Deuteronomy chapter 4 verse 4. Saka tirikuona kuti both the man and the woman vari kufanira ku enter into this covenant vachiziva kuti it should last. Then Paul says, I'm not just talking of this ordinary relationship.
am talking about Christ and the what? And the church. So he is saying, there is no time for you to date me. Some of you are dating God. At some point, you go to him just trying to check the settings. Kuti, can he provide? Akambosenga airtime here uyu Mwari. Senda regai hangu ndiende kune umwe Mwari anoita sei? Anosenda. At times we are dating God to an extent that when troubles come, tinosvika pakuti uyu Mwari uyu regai ndimbomudeita pakaipa. Then kana wasolvigwa problem yako na Mwari wobva wati chimbomira ipapo angatimbomira handioni sezvinofamba ini kwatiri kuenda I cannot see any future ahead. So can you please leave me alone? Andika iye oramba unoona Mwari akaita semukomana anoramba achinyengerera. Nice sweetie. Yeah. Nice sweetie. Teacher ndambotadza nai love wangu. Teacher ndambotadza. What I can't because the gig is calling me. Japresa is calling me. Yes. There is a concert that is calling me. I should be there. So you may leave me alone. Yes. Then I attend. Yes. Dating God. Yes. At times, unozvitarisa so. Wona kuti aiwa. Hainda kaishonaka zvinhu. Saka hapana chanikashaya hapana. Some of you are in college. You then sell yourself for a piece of paper. Yes. Dating God. God is saying, do not date me. Do not date me. Let us be in courtship because I will never disappoint. I will never disappoint you. If we are in this permanent relationship, allow me to cleave to you and have this permanent bond. And thereafter, I will show you how great I am in your life. Saka Jesu, ariku invite umwe. That's the reason why atiti pana Isaiah chapter 1 verse 18. Because I know. Ndinotoziva kuti iwe une marecords. Anodzima chigara zvi. Yes, mavile, but zvanzima body counts. Yes. Mwari ari kuti, I know of your body counts. I know of all of them. I know them. Even though your sins are as red as scarlet, I know each and every body count. I know it. But even though I am choosing you, even though I do not care, even though I am choosing you, Sakari kuti, even when your sins are as red as scarlet, I will make them as white as what? Snow. He's saying, Auskuzono zirora. Yeah, chimwe chamunofana kuziva. Matthew chapter 10 verse 32 na 33. Regaiti kofura nepo tichiconclude. Whosoever therefore shall confess me before men, him will I confess also before my Father, which is in heaven. But whosoever shall deny me before men, him I will also deny before my Father, which is in what? Which is in heaven. Usajigwe msaga. Sure. Every relationship should be what? Public. Takurigwa chea. Adata nokuda. Gakutakurire zvichea. Chizvioni. You are in courtship. Every relationship should be what? Public. If you know that you cannot make that relationship public, therefore it is not yet time for you to be in that relationship. Amen. Kana uchiziva kuti relationship yako unonorohwa namama kana nadhedhi. Siyana nazo. Sure. Gara wasiyana nani? Nazo. Gara watosiyana nazo. Every relationship, in fact,
God is saying, my relationship with you should be public. Haufaniri kundidyira musaga. Confess me in public. I am a child of God. How do you confess him in public? Live according to Christ. Hauti unoona kuti vamwe masavaja tinozototanga tabvunza kuti asi unombopinda chechi ipiwe wobva wati ndiri musavati watechi uneshiwa wati uri chii ndiri musavati pakaipa kana masavati wakudai Live, people of God. Live according to the word of God. Dosaka Timothy chiudza zvikari mwanangu. Shoko iyi 2 Timothy chapter 3 verse 16. Because it is inspired. These are my words, and they are there to reprove you, and they are there to correct you, and they are there to make you whole. So this kind of relationship has to be public. Are you in a relationship with Christ, or you are in a relationship with other boyfriends? Are you in a relationship with God, or you have decided to follow the other gods? Have you sacrificed, or have you poured out your heart and your love to him? Ndosaka muchiona kuti mitemo iri 10 yakarijusiwa kuva 2. Zvanzi iri 10 regai ndimboitraya zvikabva zvanzi usava nevamwe vamwari kunze kwangu, usazviitira chivezwa chakasikwa kana kuti chiri pasi pemvura kana kuti chiri chinofamba pasi. Zvikanzi usareve zita raJehovha Mwari wako pasina. Rangarira zuva reSabata kuti chengete rive chii zvene. Zvikanzi chii kudza baba namai vako kuti tave pane dzechi 6 idzi. Handika 4 idzi dziri pakati paMwari nechinhai nemunhu. Saka Mwari ari kuti ukava neimwe boyfriend handitombozvifarire. Imi vakomana imi, pane munhu anofarira kuti musikana wake ari kudana nemumwe mukomana. Saka our special husband, God is saying, do not have any other what? Gods. And these 4, they are representing him. And they are saying, these 4 commandments are there to say to you, you shall not have anyone as your husband except for me. And whatever I say, takuenda kune 6 inotevera zvikanzi kudza baba namai kuti mazuva awedzekwe panyika. Zvikanzi usaba, usauraya, usapomba, usachive chewekwadi, chewekwako, usareverewe kwako chii nhema. Jesu ndokuuya zvikanzi handina kuuya kuzoparadza. Don't worry. Handina kuuya kuzoiparadza iya. Mamusingainzwisisi, let me elaborate. Zvikanzi ida wekwako sekuzvida kwaunoitani iwe. Saka zvichida kuti kana uchida wekwako haumubiri, kana uchida wekwako haumuhagi. Because ukamuhaga ukusiya mafingerprints ekuti kana azorogwa kana matarisana munongofunga. There are some things that we do as, let me talk to gents. Gents, let us respect these ladies. Some of us, we may not hatikwanisi kuzosara tine evidence yezvivi zvatikaita. Asi these guys, they may remain with the evidence. And if they remain with that evidence, it may affect them and their future relationships.
So why can't you, as a deacon, a young deacon, as a future elder, as a future father, would you love your daughter to be wasted like that? Yes. Think of the future. As you play around with our sisters, think of the future. Chikanzi na Mwari, chida inine moyo wako upi? Wose. Yesimba lako lipi? Rose. That's the relationship. Ukagoita izvozvo, Mwari ari kuzokuitira zvikuru zvinokufurikidza kunaka. Ndosaka achiti test and see the goodness of the Lord. Test and see. If you only follow the statutes, and you will see. Ili pale pamwe paunofila kuti ndikaimboita manyawi pana. Kwedu kunofarirwa mafutu, especially magrape. Saka ukaitigwa chigwe chunhu so. Ndikaindoburatidza ide. Zvanditira zvishoma izvi. Ndonotenga zvimafruits zvangu, zvimagrape zvangu. Ndoenda nazvo kupa. Ndichisvika ndoona simairi yakadai. Magrape. Why? Because those are really say, Shanofarira. Test and see. God, in fact, God knows what you like and what you need. If you follow his statutes, he will say, hasikuziva zvatikamurongera. Hasikuzviziva zvatikamurongera. And at the end, maybe you were in trouble with something. He will give you the strength to overcome. Maybe you were in trouble with pornography. He will say, he is trying, but there is need of divine power. Let me give him the divine power, and he will see the goodness of him. Amen. He will see. The reason why we cannot come out of our addiction, it is not because he is a failure. No. It is because you are not trusting him enough. You have not given yourself to him enough. Ukangozvita izvozvo, he will do great things. Regaiti vhara. Jeremiah chapter 33, verse 3. Inobva yati iyo, call unto me, and I'll answer thee, and show thee great and mighty things that you have not yet seen. Unofunga kuti GD6 ndo great. Mwari ari kuti zvaukaona zvisiri izvo. Ini ndine zvikuru zvinodarika iyo mota yakufunga kuti ihombe. Those things are ready for you to receive only if you call unto me. The one who calls to God is one who has faith in him. The one who calls to God is one who fully trusts God. Saka kana varipo vari kuti ivo, I want to have this special relationship with him. I want to be intimate with him. I want to enter into courtship and even a marriage with God himself. Kana varipo vakadaro ngavasumuke nesoka dzavo, so that we may be closer to him. We as a church, we may be in a happy matrimony. As a church, we may be so close to him to an extent that we can even share his purpose or his visions in our life. Kana varipo vakadaro ngatisumukei netsoka dzedu apo patichadamata. Utato rehakopa sideruva rorarorwe se asiti rehaku Jesu anogara narini dzidzi dzake dzakadzama Shall we pray? Lord, we come before your throne. We plead with you.
Ishe takapoita spiritual adultery, tikamboenda kune zvimwe zvibhari, thinking that we are going to be rescued and saved. Takaenda kwakasiyana siyana looking for salvation, but we come before your throne. We come unto you because ivakatiudza pachi kuti uyai titaurira, tauya kuzotaurirana nemi kuti mukwanise kugadzirisa upenyu hwedu. We are weak. We do not have the strength to fight against that which is in us, that is sin. Uyai Ishe, mutidatsurudze, mutigadzire, mutiite kuti tive vatsvene pamberi penyu. Ishe tenzi, tiri kuda kuva neukama nemi, tinoda kupinda mukati mesvitsa nemi, nemhaka yekuti this cleaving cannot be created by a mere human being, but this cleaving can only be created by you. Saka Ishe chiuyai tikwanise kuva ne a bond really lasting, ne a bond which cannot be broken. Ishe tenzi kana madaro, we know that great things that we are hoping for, the great future, a brighter future that we are always praying for, we are going to have it. At some point, takaenda kune zvakasiyana siyana kuti titsvage zvingatiita kuti tiwane that brighter future. But at this point, we are coming back to you. As a prodigal son, we are sacrificing ourselves before your throne. We are saying, come into our hearts and be our king, be our husband, guide us, lead us. In Jesus' name I do pray. Amen. Amen. That was our last prayer. Saturday is called. Chashedza purogama wedu. Mazira chezvanzo namwari. Hadinokuti nekutirira Simoni yanga yakanaka zvisingaiti.